Damira pamberi pedare la mambo Mutasa. Damira pamberi pedare la mambo Mutasa. Scusa, non c'è ora dove ci vuoi. Non c'è ora dove ci vuoi. Dikanye panche patwanimo. Dikanye panche patwanimo. Marirani tungamiri. Marirani. Pamusoro wechangamire. Ndinoitwa Edward Kanjani. Nyaya yangu ndine madzimai mairi. Saka mukuru akashaika paCovid 2021. Ashaika yanga iri nguva yakaoma, asi ndaifonerawo ukama. Ndikati baba anga ari kuno kumusha kwaAdhamu. Baba ndoita sei kuti mudzimai ashaika kuti tidzike kwaHonde kufamba kwakudumira. Nawo baba akati handi pane munhu wane achasvika. Akasvika iyoyo munomupa zvirango zvese. Tozoita zvinhu zvese mumashure. Zveshuwa pakauya mainini, maikwashirani. Tikawapa zvirango zvese. Ndokubva tawiga munhu. Nokuti unongoziva paCovid. Zvaanga akapfeka izvi ndo zvamunotomuiga nazvo. Saka takabva zvakangoitwa chokucho tikamuiga kuzororo mara. Tawiga tiri kuzororo iko mainini waya. Amene mafonerana avaita neukama. Nokuti foni ndo dzaitoshanda. Mainini wakabva aoneka tiri kumakuwa ikoko. Aoneka kudaro takadzoka kumba. Tadzoka kumba takamuka kuseni tikaenda kubhiro tikanoona tochifonera wana sekuru Marambo. Kunoku tochidini zvikanzi aiwa tichaona mhepo dai yanguti dzikamei nekuti papasina kufamba. Wanga uri musi wa27 July 2021. Now kupera tichingoti August, kupera kwaAugust hurumende yakabva yariliza ichiti vanhu vakubvumirwa kufamba. Ndakatorana nemunin'ina wangu nemuzukuru tikauya kobatana maoko naTezvara nokuti iwo Tezvara waitorwarawo. Tikasvika aitogara nechikapu chake apa chingusvipamati. Ndikati Tezvara tauya tidembedzana, takadembedzana zvechokwadi. Tikapuwa chikafu. Saka tichaita sei panhumbi kuti dzigoiwe. Tezvara akati ndinofunga in 2 weeks ndinokwanisa kudini kunge ndaaraiti. Dai ndangoti sunungurwei ndikuye tigowe nhumbi. Akati zvakanaka. Nhumbi semudzimai wangu ine aigara achirwara anga ari munhu weBP plus akambostroke uye mukadzi mukuru. Saka zvidziyo zvizhinji zvazviri kuHarare. Kumusha taingouya holiday tichidzoka kuHarare. Nokuti aiti ari kumusha uku ndofonerwa arwara nodzika kumusha tomutora. Saka takasinga tangwara panzvimbo imwe topota tichienda kumusha. Now tiri ipapo takati saka tingaita sei totakura zvidziyo zveHarare here zviende kwaHonde. Asi ndokune zvakawanda kana kuti totora zviri kumusha zvouya apa zvikoiwe. Sekuru wakati kutora zvishoma kuri nani zvouya panzvimbo 1. Tirongotaura takadaro. Tikati asi zvinoda waridzi vanozvirongedza. Aidza munin'ina kana mukoma wako. Zvikanzi hazvinetsi kuna amai mwadini wari kupusa humani. Dai ndandine airtime tafona. Ndobva tawapa airtime. Wachibva wafona wachitaura nehanzvadzi yawo mai mwadini. Mai mwadini akati sekuru imi mapiwe ina kanjani kuti mubvume zvaari kutaura. Saka takatobva tatogadzika. Abva adzima foni. Ndobva afona kechipiri. Zvikanzi ndati mapiwei nakanjanda iye. Plus vana sekuru mawataurira here. Sekuru wayo akatoti kutongwa kakumurungozvionawo. Ndikati sekuru haiwa wani kuti wachine hasha pachiri padhuze. Zvikanzi tichasara tichitaura. Saka takabva taoneka vakudzoka hedu kuHarare tichiti kana pane zvabuda munozotitaurira. Hapana chakabuda. Kafona zvaingonzi achimbomirai handisati ndaaraiti. Hazvina kuzopedzawo nguva sekuru wayo wachibva washaya. Wakanga wari kuti ndikangosununguka mujara ndinouya. Akabva ashaika. Tikaenda ikoko tikawachema wachibva wawigwa. Zvadaro ukama hwacho ndiri kuona hausi kuita zvakanaka. Kuti tigarisane pasi hapana kugarisana kuri kuitika.
panyaradzo yatezvara ndipo takazouya nemunin'ina wangu. Haana kukwanisa kuuya, aita prostate, ane chibhubhu chiyacho ari kuHarare. Takaenda nemunin'ina wangu, nyaradzo ikaitwa 3 days tiripo panyaradzo. Rechi4 ndo patakazodaidzwa mukicheni, tikapiwa mhosva yekuti kana muda kuti tigoe nhumbi munofanira kubvisa mombe 5 kuti tigoe nhumbi idzo. Dzabva papi? Besa munozonyatsotaura kuti besa razorwara zvakadai, iCovid, munhu angarwara. Saka taita sei? Paroda mombe 5 nenyaya dzacho zvaukangotaura vachataura. Saka takabva ipapapo zvikanzi bvumai mhosva. Nematarisirwo atakaita ipapo takabvuma here. Hapana marambiro taita nokuti mumba yese yanga yakatitarisa. Takabvisa $5 yedu. Asi inini ndiri mumba imomo ndakabvunza mbuya, mukadzi wasekuru wekushaya. Ndikati, mbuya, ndiri kunzi handina kuroora, asi inini ndakaroora. Chokwadi ndine chikwereti patezvara chembudzi mbocho yandakanzi ndabvisa mari yese zvikanzi hazviiti kuti mukwasha ubva wapedza. Mangwana tikazoda kutaurirana tinotangira pake. Kare kuma 1980, 86, 87. Saka mbocho iyoyo ndakatodzorerwa mari zhinji. Aiwa, ndeyekuti tizoone pekutangira zvaitwa kare zviya. Saka ingadai ndakatopedza, ndakatobva ikoko kukocha mazuva ndapedza uko. Ndikatoenda kuna baba mukuru wangu baibai. Ndikati, baba mukuru, takarorera pamwe chete. Indapedza here. Zvikanzi hakare ini ndakapedza, ndofunga ndasarwa ne£15. Achitoda titoitesa. Saka takabva tanzi paroda mombe 5. Zvibva zvandiremera. Ndakambozvitora zvekutoti kana matezvara angu ndofunga anofunga kuti ndiri stubborn. Handisi stubborn ba. Ndikafunga magariro atakaita nekuti ndakaroora, anobva atondinetsa. Mbuya akataura kuti pandakabvunza kuti ndiro yenyu ndiyo yandaikumbira here ndichi. Akati, mpambo kana kubvisa makabvisa kamari. Asi akahiwa, akati musoro kuna baba mukuru ndokwayakahiwa. Akati, zvino inini kana ndabvisa mari ndinozonongedzera kuti inofanira kuhiwa nanenge nanenge. Nditi ndakabvisa mari. Zvikanzi nanga ari spokesman ipapo. Iwe hatidi kutaura zvawaitaura nevanhu vakafa ndezvako izvozvo. Isusu chatiri kuda ndechekuti uteerere zvatiri kutaura. Zveshuwa really to listen. Wabva tangozoonekawo wakudzokera kuno. Saka ndiyo nyaya ndine mbasha dzeMufi. Tatigere zvakanaka neMufi iye. Akauyawo nebhegi rake semusikana. Enda nokabhedhi kangu kespring. Tikaita zvinhu zvedu. Saka zvinhu zvacho ndo zvandiri kuti hama yenyu yakashayika uye mutore nhumbi dzehama dzenyu. Havachadi kana kuti because akafa neCovid handichaziva. Saka ndauya inini kuti tienzanise. Handina mhosva yekuti ndambowamangarira. Asi ndiri kuti tega hatisi kuwirirana. Zviri nane tienzanise. Nekuti ndine hembe 3 years dziri mumba. Pamusoro ichangamira iriitwa lavhumumara iri mwana wehanzvadzi nemudzimai wakachata wakashayika. Zvakawandisa zvandinazvo kuti nditaure pamusoro pemukwasha, but handinoda kuti nditi kakakakaka, nekuti dzimwe nhau dzaanenge azotaura dzekuti mombe 5 hatinombonyi takanyorana pasi zvinhu zvatakanyorana naye tinazvo. Ende kubvira nhau bva pakarwara tete wakarwara nguva yakati rebei. Ende hanzvadzi dzangu inini dzaigara dzichinoona tete vachitsanangura magarisirano avaita nemurume wachiti vana hanzvadzi yangu handina kugara zvakanaka. Baba vangu inini vakafa vachichema kuti hanzvadzi yangu mararamiro ari kuita nemukwasha wangu hazvisi kundifadza. Mukwasha wangu ndoti ndikasvika ndichinoona hama yangu kuHarare ndikasvika kumba kwavo anongonditora ubva waendiendesa kubva watonomwa achida kuzama kuti ndisaone zviri kudii zviri kuitika pamba. Asi ndinenge ndichiti nehangu ndichizviona. Ende ini handisi munhu wekuti ndinoda hasha kana kuita zvenyu ichi. Ndokwangu wanga uri munhu werunyararo. Zvese zvawaitaura love more ukwasha wandifonera ichi ndikati baba zvinoita here siyai zvakadini zvakadaro. Tete vachiudza hanzvadzi dzangu kuti magarisiro andiri kuita nemurume wangu hanzvadzi dzangu dai mandibatsira handina kugara zvakanaka.
vakaita zvavaiitirana indanga ndisiko vachinetsana nenhau yemudzimai wavari kutaura zvese zvavaiitirana nehanzvadzi dzangu dziri kumwe wacho uri pana ane umboone zvese zvakanga zvichiitika kusvikira tete vakazorware pekutozwa takangozwa tete vatofa kuti tisana kunonzi tete wenyu kufonerwa kunzi tete vari kurwara kunoku uyai muone zvaita kuno isusu chatinoziva tichikuti pachivanhu besa rinotaurwa kuzi kuno kwaite besa asi hazvina kana kumbotsanangurwa takangozwa kuti tete wenyu vadini vafa necovid asi zvichizoongororwa tete vangu vanga vasingachabudi pamba vaingogara pamba vaine musikana webasa nevazukuru naivo vakanjanda vaigarapo zvavapedza kuiba isusu takatonzi vana sekuru musauye kunyaya yecovid havatofa necovid musatouye baba vakachema kuti ndotazi mwana wangu mai vangu vangavigwa ndisipo zvinoita here vakazi musauye nekuti kune covid tikati hazvina mhosva baba kana vazi musauye mungaite sei tozongoona pazvinenge zvasonoka toenda kunoona pakadi pakavigwa tete zvadaro mwana wamukoma watete vangu akashaika akati zvazvanzi mai vaifa necovid zvakurwa kuti havabudi pano pamba havabudi gedhi vanobuda gedhi ndo vadini vakauya nayo pano ngavaendevese vanoteswa vakaenda vakanoteswa hapana kana akabatwa ine covid tikanetsekana kuti saka tete vakaiwana kupi covid iyoyo zvikatishungurudza tikagara kusvikira tazoti zvinhu zvasununguka hurumende ikati vanhu vasununguka kufamba tikatsvaga mari dzedu dzemabhazi nababa vangu vari pano tikaenda kuharare kuti tinoona pakaradzikwa tete tasvika ikoko takasvikira kwatete vakuru kupasha tauya kuti tione pakaradzikwa tete tizotaura nezvenhau dzekuti tizoona kuti tingaronga sei kuti nhumbi dzatete dziparadzwe kupasha akati akazowa akauya kwatanga tiri late tikati kuti tichadini tichaenda nguva ino kuti tinoona pakaradzikwa tete hazvichadini hazvichaiti ngatichiita zvemangwana makuseni kupasha akatipindura kuti inini handichaendi kubasa munofunga kuti mari yacho ndoiwana kupi yekuti ndizombodzoka ndozoyandokutorai futi mangwana munofunga kuti mari yacho toionepi tikati hazvina dambudziko vatozoona mangwana zvinenge zvakamira seisusu saiziyai kuti vazukuru vedu vanodini vanogona kutitakura tichibva tarara kuzofana mangwana mukwasha akati motikari yangu yambo inozvayatsika yafavhiri saka tikati ngatidini ngatiite urongwa humwe kuti tidini tiende muzukuru akati ndinokwana kubasa saka ndoda ndikutakurei ndonokusiyai mukupi ikoko then todini ndoenda hangu kubasa kwangu bhozi ndingoda kumhanyira nguva dzebasa taenda tatorwa paya tofona mukwasha ndo zvataronga mota tadini tadziwana dzekuti tidini ngatichienda tinodini zvikazikana masikadi kuuya kunoku imimi endai ndimunoziva kwamakamuiga endai mega reshuwa takaenda tega tobva tasvika kumarinda kuya tikaenda kumagadhi anoita zvepama anenge aine marekodzi emanhambazi emakuwa anochengera makuwa aya tobva tasvika tobva tataura madhesi acho akafa papa hanzvadzi yako yaiziva madhesi ndobva wataura madhesi acho ndi aya anonzi ani totaura zita payapa zvikanza ratsvagwa ikanzi nhamba irapa tikaenda tikanotsvaga tikatoona tobva tapedza bva tatodzokera hedu kumba tasvika kumba tafona mukwasha baba vakafona zvikanzi mukwasha tinotenda nekuradzika hama yedu zvakanaka zvataaona padi zvikanzi akuratidzai wacho ndiani kwamaenda kwacho akuratidzai ndiani tikati hatiti kune kuine marekodzi ere pagedhi ndokwatadi ini ndikatomboita hacho ndikatopabunobvunzwa wakadaro kuti mwana wenyu mudzi maratidzwa nani munhu rudziya anokubvunza mupachera anokubvunza mafishoko akadaro dai manditofoni yacho ndataura naye ndatobatwa nehasha tichibva tangosiyai kadaro isu ndobva tadini hedu iye akati handisi kuuyako nyaya yake tikati nyaya yake nhumbi ikati kuti timumanikidza tiri isusu ngatidzokere kumusha kwedu tichibva tadzokera kumusha kwedu tikati iye uchazodini hake kana akuda kuti nhumbi dzake dzigoiwe uchadini uchauya totaura ndobva taenda baba vangu ndobva washaika kanga washaika panyaradzo parufu pababa vangu akauya haana kurarapo kana chaakaitapo hapana akangoti akazarawo tsvagwa toutsvaga kuti kanjanda anga ari panapa aenda kupi taida kuti titaure nhau yake asi kanjanda amunomona akutobuda anokwirira motikari kurodhi kutara toko atotokwirira moti aenda saka kana atiza nyaya yake urikoti tiite sei tichibva taisiya kadaro panyaradzo ndobva auya tichibva tabata nyaradzo tapedza kwasha kanjanda ari pano nhau iya ngatidini ngatipinze nhau yedu toona kuti nhumbi dzatete dzinodini dzinogwewa sei tataura nyaya iya ndopakatsanangurwa nyaya dzakaitaura tete vari vapenyu kune madzikoma avo nehanzvadzi dzangu inini vakati kana ndafa tete murume wangu musangomuitire zviri nyoreba nekuti murume wari andishungurudza saka musamuitire zviri nyoreba tikati ngatichitaure nyaya yake iye tiri apa tese tiri semusha titori mhuri wese atakangoungana panyaradzo
nyaradzo yapera tikati ngatipinde mubatiro utaure nyaya. Tikataura nhau iyoyo pane nyaya dzakawanda dzakaita kachanja nakuna tete dzimwe dzechivanhu chisingambozi chatisingazivi kuti waizviitirei. Isusu hama dzacho kana ana baba havana kumbobvira akata kuti ana tezvara ndozvindoda kuita ba achiite zvekutorenganga achiita zvawakaita nawo zvakazokonzera matambudziko ekuti akazoona kuti mukadzi waasina basa achirika nditsvaga umwe but ndiyo akanga azvikonzeresa. Tikati andimbozwa nyaya yako iyi akamboti pano vamwe vakanga varipo pakazvakaitika makore acho akati kuti muchikurangarire pepe zvikadai akati hazvishuwo ndiri kuzvirangarira. Dzikabuda dzimwe nhau dzekuti vana mbuya vanova mai vasara vana ana mai vaifanirwa kuti vanopuhwa ndingati mombe yeumai nezvimwe zvaana mai zvezvo vakati isusu hatina kudini zvinhu zvedu hatina kumbozviona. Ende mbuya vakanga varipo vakati inini ndini mbuya wako ndini ndasara mukuru kubva makore acho avaroora handina kupiwa saka kwaakapacho handizivi kuti vakadini akapani saka inini zvinhu ndiri kudini ndiri kuzvida. Tikazviisa pasi zvinhu izvozvo tikasvika pakuwirirana kuti no kana mazvibvuma wakanjanda vakati hazveshuwa ndazvibvuma kana mabvuma tikati mhosva haibvumunge muromo tode chinhu chinozotiratidza mangwana munoisa isai umbo hwenyu wakabhadhara $5 vakandomatatende ndaangwa tikanyorerana pasi tikati pamhosva dzenyu dzese mhosva idzodzo dzanga dziri 5 unfortunately pabepa rangu pane rimwe bepa riri missing rangosara panhamba 5 nezvimwe zvatakazowirana pasi izvo zvatakazosayinirana zviripo. Tikati panyaya dzenyu pachaita iyi mhosva yenyu inode mombe iyi inode mombe inode mombe mombe dzakaita mombe 3 nembudzi 1 ndozvinhu zvatakawirana nawo kanjanda tikasayinirana tikatoonekana zvakanaka tikapedza tichibva taenda. Saka nanhasi unowu taakutoshamiswa taakunzi vari kundirambira kugova nhumbi. Saka nhasi zvaakutishamisa manje kuti hanzi muri kuramba isusu takatomirira iyi. Baba wakatombondifonera bhozi baba vanogara kubosha wakatombondifonera zvakanzi ko mwana mupasha ane zvaakambozofona here panhau iya kuti ataure kuti zvapa tikati baba hapana kubva paya hasi tadini haana chaati andifonera handisi kuziva kuti zvakamira sei kati no hatingamumhanyisi regai afambe nepesi yake kusvikira nhasi takatomirira iyi kuti tinzwe kuti anouya kuti ana baba ndazowane apa ngatichiona kuti toita sei. Ndingati ndo mashoko isusu takamirira iyi hatina chatakamborambirana naye kubva patakangosiidzana patakasayinirana papipe papo takangomirira iyi kuti mupasha uchauya kana achiuya kuchema kana achiuya kuita sei takangomirira iyi kuti uchauya. Ndingati ndo mashoko atende titakasheka ine makore mangani Gositewo waitira mashure matete iyo ndo vaiteedzana mashure ava ndo maiuya tetewa iyo tete awo makore anga anguriye kungo takangopirwa anguriye ngati ine 50 ine 65 saka rungo iyo wakasheka mangani 1955 55 40 45 25 70 saka wakasheka rini 2021 saka 66 akamune death certificate ndidai kuzo death yakazochiitike zviseke muchato right according to this record cause of death is COVID pneumonia. Right. Even samaram saraga ndimana saina yombo ndichazira kuti pana pana saina mbona wakaziisa msikadanda This is English, you should so really good.
Apa, ya, apa tidak saya. So kana makasaina wonde yipa because iyi signature yanyu irape iri kutaura agreement yezvamakawirirana zvamakanyorera pana ndo zvakuchabhadhara and according to this record zvamakati muchabhadhara iri imombe 3 nembudzi wacho idzi 5 dzamunotaura mombe dzirubhezi zvamakasainira pana imombe 3 nembudzi wacho ndinototenda cause of death equal saka cause of death haina control is not man made hapana munhu aida kufa necause ini ndiri panapa I lost a lot of hama dzakawanda dzandisina kuatenda because paine mutemo wehurumende and wamwe wakagara kunze kuzebva kunoko kakaita nguva wasingaziita nenyaya yekuti movement was closed between matown saka mutemo we cannot bypass that mutemo wakangori saka nyaya yekuti akazowiga nechii that one I don't think is his problem mutemo wakangori shii there was no way yataikwanisa kugara asi panapa takataisa mabhuku ano zvinhu zvaana mbuya zvana mbuya ndakabvisa inini ndakasarwa nechikwereti chembocho yembudzi no ndoda justification ndokubvunza zvinhu because to me these are critical issues kuti mombe yamai handiti mombe yamai we cannot hatikwanisi kungochinzvenga chinhu chombo ndo pane chivanhu chazviitwa handiti because kana patone complain yekuti pane chii pane zvinhu zvaamai zvaana mbuya handiti izvozvo makabhadhara ini ndondizive imimi nditaure zvinhu zvamuri zvinhu zvaana mbuya zvii mune bhuku rekuona kwenyika no they can tell us of it nditaure imimi kuti zvinhu zvamuri kuti zvaana mbuya zvii pamusoro chakamira izvozvo vana mbuya vacho ndo vanonge vanga vaine ruzivo nezvinhu zvacho no because ika isi mombe yamai pakuroora hapana zvinhu zvamuya pakuroora hapana zvinhu zvaana because pakuroora pane mombe yamai nedanga rababa sunzaiti titaureva mbuya zvinokuru zvinhu zvaana mbuya zvii pamusoro itanga pamusoro ichanganira zvinhu zvamai mai wasisiwa wakashaya saka mwana wehanzvadzi yavo ndio akasara wachiitwa mai maramba Judith ndio akasara wachiitwa mai saka wakati inini ndakaroorwa mwana wangu handina zvandakapuwa zvoumai saka zvinhu zveumai zviri kudiwa zvakazi vambuya zvinge zveumai saka muzukuru akati ndiri kuti there are two different things kana mukati zvinhu zvamai tikutarisa zvipfeko zvamai nemombe yamai nemafurija duku ndo zvinhu zvanizvo are you saying zvinhu izvo zvomukwasha hana kubhadhara vana mai vacho kuti hatina kuzviona mai akazvara mukadzi wake ndiye aifanira kutaura kuti zvinhu zvangu hatina kuzviwana ndio vari kutaura mai niniwo wakasiwa wariwo mai uyu azi mukicheni akabvunzwa nemukwasha kuti mai handi ndiro yenyu here ndaidini yandaikumbira ndichiroora mai wakati ndiyo ndiro mukwasha wakadii Alright. Uyu paiuya mukwasha kuoroora waipinda mumba mehanzvadzi yemukadzi wavo kuti mai anga akashaya saka ambuya wanga vari mondo waikumbirwa so ndiro kuti tipewo ndiro muri kuti here ambuya makaroorerwa mukadzi uyu handi mai wake mukadzi mukadzi wehanzvadzi mai wanga wakashaya
mai omukadzi wavo kana wakashaya Saka aimira namai pasamai ipapo ndiani? saka toti zvamai hazvina kubviswa nekuti mai Aimira samai ipapo ndiani? papasina aba Apasina sei? baba wedu wakashaya saka baba wedu wakashaya saka baba mukuru ndo waidi baba mukuru mukoma ndiri kuti inini handiti munhu aroorwa handiti chatoziva chivanhu chinoti kana muridzi wemwana asisira isaidha sisi wake kana ari mupenyu kana kuti munin'ina wake ari mupenyu kana wana wehanzadzi kana wanin'ina navatiri wasipo ndiye anotora zvinhu zvechii zveumai. Saka ndiri kuti in this case mati imimi mai handiti wemukadzi wemurume akanga ashaya. Saka pana mai angakamira samai pairoorwa mwana uyu, anga akamira samai ndiani? Sorry changu nditwa Gloria Maramba. Baba wangu wachitsanangura inini vanoti pakafa baba wakafa vari vana vadiki vese vabereki vavo handitika. Then pakuroorwa kwaita vana tete vangu vesa vairoorwa mubaba baba vangu inini, asi munhu aichaja roora ravo vakanga vari mukoma wababa vavo. Saka vaiti kana vachinge vabvisa roora iwo ndo waitakura mari yese vachienda nayo. Wosiyira mai vangu mari yekuti muroora tashandisa plate yako iyi, saka tinokupa $5 yekuti utenge chingwa handitika. Saka panguva iyoyo hapana kudedzwa vana mai vana baba vangu inini handitika. Kusvika nanhasi ndo pavanoti vana mbuya vachiti isusu hatina kunge takashedzwa ba kuti tipuwe mombe yedu yeumai, hatina kumbopedha kuwa mombe yedu yeumai. Vaifana kudedzwa nana baba mukuru vana sekuru vedu vaitambira haisi mhosva yemukwasha mambo wangu, asi imimi kana muchinoroora handitika muchiri kumukadzi wenyu imi kana masvika kwati madobhata zvinhu zvamai vemukadzi wenyu handitika munotora hamubvisi zvinhu zvoumai, mombe yeumai, hembe dzaana mai vacho pasina mai varipi varipo. Hanti motoshedza here ana mai? Regai tikubatsirei. Munoziva here kuti rusambo chairwo roora rababa haritobviswi ba mafukidza dumbu amai asina asati abviswa. Akatambira mafukidza dumbu ndiani? pamusoro ichangamira takakura tiri nherera ini ndobviriwa kuti kana musingazivika hatiziva zviri correct then tokubatsirai handiri murikona because zvamuakurarama nazvo izvese yese muri kuti sekuru wakazoti ningi wakazoti ningi akazoti but nini kuziva kwandiroita hakuna mwanasikana anoroorwa pachishaya munhu anotambira zvinhu zvamai. Uyo muchato usina kubhadhara mari uyo muchato wakachatisirwa pamusoro mambo amirai ndoti anzi muzopindureka takubatsirai kuti mujekerwe nenyaya andii imi muri kunditaura kuti tete kusvika afirwa wakasvika pekufa arunyasoziva kuti mambo yamai haina kubviswa, gumbezi ramai haina kubviswa, mafukidza dumbu amai vake haana kubviswa, zvese gumbezi harina kubviswa, zvese hazvina kubviswa kusvika afe kuchata zvese everything hapana chakabviswa kana one. Izvo mundeza kunditaurira pamusoro mambo ini chinhu chandonzwisa mbuya vachitaura ndiyachimaza vachitaura chavakataura vakati inini kwamaramba chinhu chandiri kuda pamwana wangu chatisina kupiwa imbatya dzana amai nemombe yeumai. Pai ndo zvakataurwa nambuya chimaza ende vakati chodano kwamaramba kwadai handiregerera mukwasha wangu. pawakaroora iwe angari mai vemukadzi wakuti handina kumuona, ndakangosvika kuina vatezvana. Saka iwewe aina agreement kuti izvo amai hauna kubhadhara? Ndakabhadhara. No, chinzwaka zvatakuita takutora this board move wokuti whether wakabhadhara kana kuti hauna kubhadhara nenyaya yemacircumstances mayo ndokutaura kwamuri kuita kwandiri nini
it's better let's give them the benefit of the doubt. Kuti Entende iwewe zvinhu zvisati sei zvisakunetse. Kuti zvisakunetse bhadhara mombe yani yamai. Iyoyo mombe yamai wobhadhara. Then mbatya dzamai handiti. It's either vanokupa list yemasaizi emunhu wauda kuti wazvipiwa atagamuchire zvinhu izvozvo kana zvisizvo vanokwanisa kuti tipe mari yakati for mbatya idzodzo. Iyo ndo chazoziva zvakuita sei zvavanoita. Then nemari yegumbezi ramai. Then nyaya yemafukidza dumbu ani amai. Wovozoti nyaya dzamai wadii wapedza idzodzo. Kana musi kuziva mese imi kana muri zvishuwa pamakabhadhara mari hamuna kuona munhu akamira samai papaina wabambo chete hazvindishamisi kuti nyangwe roreni munokwanisa rudzisinofutike chitu because paroratidza disorder kufemeni kwamaramba kushaya order because ndatodza imwe statement yataurwa yekuti pairoorwa baba mukuru ndiye airodza wairodzera mumba mainini wapedza $95 indiro wapedza wotora mari yacho wobva waenda nemari yacho pamusoro changamiri ndozati zviya kukura uri ini nondinumwe wacho weimba iyoyi ndiri mwana wakwamainini kwababa iwo wana wakaroora yangondoora ini ndakatorwa mai yangu pasi ndoba mukuru iwo mawana kutouya wakazotozowafa iwo baba mukuru ayaya mai ndo pakazodaidzwa ndimukoma wakabara avo hanzvadzi yake murume wavo ndokadzadza kuti mukoma uya mai nini uya mutore chinyi zvinhu zvenjo mai baba mukuru avazotoshaya idambudziko riri kumba kwenyu kana munofanira kugadzirisa nekuti munokwanisa kukonzeresa matambudziko mudzimba dzewakwasha wasina kana but you create a problem for them. Uzanisa ndambuda panopanda warora maipa wana maipa otamira mari kwakwenu vasina sei vana vakakuru vachengerwa nemunhu saka vanga vasina sei ko wavo vana mai vacho vaindaizeri isusu tichiroorwa isusu vamai vedu varipo ende paitogedzwa kunyange nevanenge mai vedu vange varipo ndingati kuti avanga vaitongwana pavamukoma vabavavo vakafirwa vakasiva vari vadiki ndobva vakura mababa ndo zvese zvaidi ndomaitikira zvakaita ibaba ndosakati murume wega akabhadhara asi zvaakabhadhara kuti murume uite free andika zvinhu zvako zvifambe zvakadii zvakanaka. Just pay mombe iyoyo any amount that you are given yehembe anditi then negumbezi rano then wana mai wacho mochironga imi kuti mukwasha kana kuya nezvinhu zvenyu mai wacho wamuda kuti mupe mukwasha anofanira kuziva kuti mai ada kupiwa ndini momudaedza mukwasha ugamuchira zvonyorwa pai pasi kuti mukwasha abhadhara chii zvinhu zvake because musafunga kuti munhu yamuchamuriwa because ane wana nehama dzani nehama yenyu one day wana iwavo wachada hama dzamai kana kuti nyimwe wana sekuru nanatete one day muchada chii wazukuru saka that bond inofanira kudii kuchengetedzwa saka kuti tiichengetedze let's do what is right tiite zanditi let's do what is right. Tumwe twese tungava madifference nechi panofa munhu pese apamboshai munhu akatsikwa nemotikari chaiyo ari kukuruza rodi kuti vatsikwa nechi ovhazi zuro wakanga wakararepizve ndiko akapiwa mamhepo kwakarara you see asi the main effect is munhu anotaridza chi road paakurosa chi road ndobva atsikwa asi kwakuzi kwakarara kwasekuru zuro ndokwakapiwa mamhepo erufu andingamukona. We are talking about kufa kwakaita COVID and you know COVID yanga yakanyanya kurerekera kuti kuwanhu wagara waine maailment awo kare especially heart disease wana stroke wana nchi ndo vanhu vakanyanya kuafectwa straight neCOVID. Saka zvokuti pakazoteswa vana wese vari pavamba vakashayikwa neCOVID nechi aiwa kamhepo kanongopfuura vamwe wese vari immune uyu ega nenyaya yekuti agara nchi mwiri wake wawiki kudhara anobata
ndakamukona saka nyaya yekuti tete akafa hauna kutitaurira. Let's be considerate of the time yakafa tete nemamiriro angakaita kunze kwechi kunze. Pamakaenda kunochema after COVID makasvikira kwatete wakuru handiti makadii kusvikira kumba kwehama yenyu yakafa iri pamuchato vainetsana kavaisa nasanga akarohwa waitogara nemurume but you chose not to go hamuna kusvika kumba mai kuti ngauye kunoku imi matiti kunochema our sister mamuda kumuchemera kwatete pamusoro echangamirwa maitikiro akaita nyaya ndekuda isu mukwasha anga akati vana baba ini ndichazokutsvagirwa mari yebhasi yekuti muuye muzonopa kweki mwana wani vandobva vatasabira vatipindura vakati no ngatirongei chega tifambe tine tinodi tinoona pakaigwa hama yedu saka tete kwakatakaenda ngoti tide wangu tete vakuru ndobva tasvikira ikoko vanhu ndobva vafona hazvoti atisingati kuenda kumba kwavo vanhu vakanga vati tida kuti tidosvika kumakuva handitika tasvika kumakuva toenda pakaigwa mwana tobva ikoko tobva taenda kumba kwemukwasha tochinoba togara pasi tichitaura chirunga nyaya dzano dzedu tiri you misplaced your priorities. Akamona nyaya baidi. You misplaced your priorities. And maifana kutanga muchisvika kumba kwemukwasha wamudzingai kana kutoita sei andika asi chekutanga maifana kunga pakasvika mukwasha tauya kuti tite sei tichemedzane hatinozokwanisa kuchemedzana pakafa tete anditi mukwasha ubva aita sei ubva agadzikana ubva kutaura tete wakazofa zvakadai takavika takadai anditi after izvozvo mapedza anditi moenda kupi kumakuwa nemukwasha wani wenyu moona mapedza mudzoka kumba then modii because kuenda kwanga makaita kwatete zvatoreva kuti mamwine agenda already and the person angari kusipira the agenda nditete the topic ndimukwama that's wrong ino kama ni hama yenyu muda kuichema nditi hamusati maichema kusvika masvika mumba make maigara ine macho vanhu munotochema muchitodaidzira kuti tete wee wona zvakaita covid takatadza kukuviga iwe tauya tete pamba pani pake saka mamuri kuchemedzana pa kwati ndiye angafe chikarati ngachite chisho ngachiteze chivanhu atiti so on this one tiri kuti according to your book mune yamakati hauna kuti suma izvi urwere hwatete mukati muripo mombe 2 nembudzi 1 let's do away with those ones. Are this necessary? It's not necessary. Panodiwa zvinhu zvana mbuya ndizvo tikuti zvitaita sei tatopedza ndio issue to discuss kuti zvinhu zvana mbuya zvita sei ngazvibhadhara then toda kuziva kuti gono rababa rakapiwa ani nezvimwe zvababa right ndakambona iye issue iri pairi munhu akatora roora muri muziva ndiko zvakaenda because as long as baba mukuru yakatora roora it means kuti ndibaba izvi zvinhu zvemurume uyu akabhadhara asi munozaita pachiwana kana mukwasha achifila handiti kuti kana gono rasekuru risina kuenda kuti kudanga kwake he is free kuita sei kuti abhadhara kuti sei mombe iyo yatesva but not kuti mamaita zvekuti nekuti akaiwa nebaba mukuru you need to pay no because ndinoda kutora for example ini kwamwe baba wangu chaenda mai vangu ndio kwamuchirawo mai vangu ini ndio kwamuchirawo sekuru wangu aishanda kuchisa forest kuroora zvichi kubruwai anditi baba wangu ndobva aendesa danga rake rechii reroora aendesa roora rakasvikirawo maoko eumwewo baba mukuru ndiye anga ari pazvinhu ndobva azitambira chii zvinhu izvozvo atambira ndobva adya mombe yeroora yababa yanga iri mutende kunana kutende kuna sekuru paakauya wakati wakazi mombe dziya dzemadini dzamakabhadhara handina kudini handina kudziva munhu wakabva adini wakabva azitora but anyway kwangu wakanga wakadini wanga wakabhadhara baba wangu ndobva ati chii no sekuru zvamataura ndadini ndazvizwa handiti baba wangu ndobva tsvaga futi imwe mombe yaizani milk
vatora futi mombe ndangariza ni milk ndo vaenda kunotsiwa chii yekuiwa ndiani ndibaba mkulia because uyu akanga azvitaura no kwasa mungu watipa thank you ndazoona zvakasvika asi pane zvakazoitika singezvekwani ngezvekwedu but baba wangu akangofira kuti no ukaona munhu mukuru adini ataura it means kuti mumwoyo make zviri mudini handizvo ndosaka ndikuti zvakangofanana neyenyu imwe chete yekuti zvinhu zvakawanda nenyaya yekuti mamuri nherera makahirwa zvakawanda zvaifanira kunge zvakadyiwa ndimai wenyu nababa wenyu asi zvakaenda kudyiwa nechii neumwe handizvo asi wakwambo disadvantage ndekuti wanga usingazivi the setup yemusha mamiriro akaita ndo mamiriro akaita chii zvinhu waingoteedzera zvinhu sekutaurwa kwako saka is now up to mukwambo handizvo kuti anzwa mamiriro echii enyaya kana azojekerwa ndimwari kana azofungawo zvafunga anokwanisa kuti gono dai kana ndakaunza rino ndaunza futi chii asi handi zvinhu zvokuti toda gono mangwana ai kana kuti hatiti zvakati kuti ona kuti pagono no anga munozwa toti dini tibatsirane kuti zvinhu zviite sei zvifambe zvakanaka handizvo then toda kuya ndiwo these are the 3 critical issues saka what it means ndezvekuti mombe 2 dzekuti hauna kutitaurira that one is out then panodiwa zvamai we have agreed kuti mukwambo achatsvaga chii izvozvo zviite sei zvibhadhara then yemombe tati futi mupasha aite sei amanye mhanye akwanisa kunotagadzise chii nyaya iyo handizvo then ndochienda pane issue iri very critical yacho ndiyekugwerwa kwechii kumbasha chiwano zvachinotaura mukezazanotaura chiwano zvachinotaura kuti hembe dzikaramba dzakasungwa dziri mumba dzeMufi dzinodaidza mweya werufu mweya wakashata muri kuzwa izvozvo that's why muchiona panosungwa hembe dzehama yenyu hadzisungwi nemunhu asiri hama yani ndomubvunzo ndaida kubvunza kuti hembe idzi muri dzigare kumba kwemupasha hama yenyu akasunga samai because mai wemumvuri ndiye anosunga mai wemumvuri pakafa hama yenyu akambosunga hembe idzodzo ndiani because pamutemo if that person is still alive ndiye anofanira kunoita sei kuti ndiye anofanira kuti pambo ndinoruziva ndokura mune zvokutaura taura pamusoro ema indoda kufamba tichitaura kubva pagono rababa nekuti pairorwa tete vairorwa mba mavai vangu then bawangu kuzotakura mari asi baba anotaura kuti zvimwe zvese zvika zvakabviswa asi gono rababa harina kuita seba harina kubviswa kunyange mari ndandisingati yaibviswa mumba mangu asi gono rababa harina kuita seba harina kubviswa ndokutaura vakaita baba vari vachirarama vari vapenyu panzi mwari dzimwe dzangadai akabvisa but gono rababa panapa harina raibviswa mumba mangu asi gono ende yaibviswa ndiripo gono rababa harina kuita seba harina kuuya ndokutaura vakaita baba then ndo matauriro akaita baba then ipapo tiri panyaya yekuti panyaya yembatya ini ndii ndakaenda kunhamo ndii ndakandiriko ndanichitoti ndichazotaura kana vanhu vapedza kutaura kuti panzina baunguru ndaifonerwa ini handina munhu akandifonera asi kuti chakatika ndichoti titori panhamo pacho ipapo baunguru wakafonera tete vedu vahombe havana kuuya nekuti vanga vane kondisheni yebp nokuberwa navo vakati vaudza kuti udzai mai kwachira yauya panapa kuti atogara agwa mbatya dzangu atiti ndikavarambira ndikati tete handigoni zvamauta nemurumunya zvidiba hazviiti handigoni kugwa hambe dzatete vangu bai ende kuuya panapa kuzochema tete vangu haisi mhosva ba kuti pane ndikumirire kuzochema tete vangu panapa handitika panyaya yembatya mumba hapana mai vakanga varipo handiti ini ndakati wadhopu yati ndikasangana hembe dzavo nedzevazukuru vaigara navo ndobva ndasienda bvisa hembe dzatete muwadhiropu ndikati ndisienda bvisa hembe dzatete kuitira kuti mukani muzotora hembe dzevazukuru muwadhiropu zvirege kuzokuremerai ndobva ndakusienda bvisa chii ndabvisa hembe dzatete muwadhiropu vanakuisa panaka ana rombobvisa dzese ndakatongobvisa zvaa zviri muwadhiropu chete ndozvi ndakangokwanisa kubvisa kuti vazokwanisa kutora hembe dzevazukuru notoyashiya wadhiropu mochete nechi nevazukuru vavo ndobva ndakusienda bvisa izvozvo then ndiri ipapo zvakare dai mwari vandibatsira bhozi ndakangosisa pazhira vanangosiyana kudzisunga ipapo vanangosiya dziri papo asi handina kurongedza hembe dzese ndakangosisa dziri pai then ndine nyaya yekuti
panyaya yemombe 3 dzatawa dzakaonze kunzi kuninginapa nyaya yanga isiri nyaya yekuti mombe dzakabhadhariswa kunzi makati amuna kuti suma ndofika pakakanganiswa unyoro but nhau yakaitika mambo wangu ndeyekuti tete vangu ini vachirorwa mumusha mevanhu handizivi padando chivanhu chinoitwawo kuno kwatizivi tete vangu vachirorwa mumusha mevanhu vakanonoka kuita mwana vatadza kuita mwana pakabikwa doro mumusha mandopaitawa nyaya yachivanhu chakamboitwa pakabikwa doro mumusha pabikwa doro mumusha pakashedzwa n'anga yashedzwa vanhu vachiridza ngoma tete vangu nabwaukura vakavatidzwa rupasa mambo wangu pachivanzi ndobva wanzi itai baba namai vakafukidzwa jira dema nyika ichiona muzukuru anonzi bande achiridza ngoma ndonyaya vakanga vakuripiswa mombe dzipi idzodzo kuti makambozvionepi kwanzi ndo zvakazotora kuti mwana bhotsitongoita mwana 1 saka kuti vazoita futi mwana wachi2 waifana kudzokorora futi chi tsika iyoyo kuti vazoita futi mwana wachi wechi2 ndonyaya manzwa nati vangu vachitapa pane chivanhu chakaita sei chakaitwa pavanhu mubvunzo wangu pauri ndepekuti when you are in Rome, you do what the Romans do. Paakaita tete wenyu this thing, was she forced or she was in agreement nezvinhu izvi? kutaura kwavakaita dzanga dziri shungu dzadziri pamwe wani panopedza kubudira ndepekuti kana iri tsika yekwakanjani yekuti kana munhu atadza kuita chi mwana zvinhu izvozvo zvinoitwa munobva abara haana kubarira vakaita mwana vakabara tiende mberi inini basa rangu inini handiri kudisputa tsika dzechii dziwani no handidispute izvozvo although ukazoenda manje to Roman Dutch law handika Dutch Roman law inoti chii zvamava kutoita zvese izvi pane element yeabuse pane element yechi zvakutaurwa zvakadii privacy zvakawanda zvinotaurwa nechii neconstitution handiti zvisingatobvumirwi handiti ukatoenda mapoka emadzimai izvo zvanoridza mhere kutopenga zvokuti murume uyu ngaasungwe asi kutsika vanhu vachiti chiri chii customary law zvichinzi chii zvakafanira kuti mudare muno ini ndinoteerera svikiro richitaura ngozi ichitaura asi jaji namajasi vanotaura kuti hakuna chinozi ngozi hakuna chinozi svikiro because Dutch Roman law haina izvozvo kuti pane inozi svikiro kana vanokutaura iteerere zvari kutaura kana ngozi zvari kutaura iteerere zvari kutaura hakuna izvozvo asi kutsika zvedu zviri chii zviriko saka inini ndimefe kuti nekuti I believe in the Roman Dutch law handiti ndofanira kuti saka customary law to me doesn't exist no because inini ukatarisa chapter 15 section 282 ne283 zvainotaura inotaura kuti mambo paanogadzwa basa rake rekutanga nderekugadzirisa nekuchengetedza tsika nemagariro enharaunda yaakagadzirirwa iyoyo zvinoti constitution yeZimbabwe meaning kuti tsika it's acceptable in as far as the constitution is concerned. Saka kana tete akaita tsika yekwako akaroorwa and yes izvozvi because it was done against your wish since paakazofanira kuzvitaura izvozvi kana makazvitarisa munozvitarisa something criminal and but kune awa there's nothing criminal about it because just ndiye here angatanga kuita izvo mushema mwana wacho akabuda aidiwa ndiye here akatanga this process mumusha imomo totonzwa nayo mumusha macho ndozvandikutaura manje kuti on that one we can't do well on that one because kana iri tsika yomumusha imomo kana aita sei atadza kuita mwana anodini tinoita zvakati kuti aite shii aite mwana izvozvo because already now handiti hatichazivi kuti chakaunza mwana chii is in that process here kana kuti chii chakazounza mwana because isusu the result that we know that after the process mwana akauya but can you tell kuti chazokonzeswa mwana wechii we can't andikaona zvakafanana nekuti izvizvi ndiri muno munhu akagara mumwandiri
ndofana kuti maelections ari kuuya handaona nhingi awina anditi nhingi uya wobva adini wobva awina chandaita iri chii kuti nhingi awina kana kuti chandiri nditaure kuti ndizive kuti nhingi ungangowina chii saka anonzi awinisa maelections tiya akabona zvizoka akabona saka it's the same thing kuti apa tikuti kurara pabonde wakafukidzwa nejira svipa muzikurarura ngoma anditi ndo zvaunza here kana kuti handizvo zvaunza tsika yavo inoti chii anditi pane vamwe netsika dzekuchekwa chii nzewe but iyo zvii ndikabata mwana wangu ndikamucheka nzewe ndinoenda ujeri handizvo zvatizotaura saka ndikuti iyoyo yatete zvaitaura yes it was done against a wish asi my point ndeyekuti itsika yavo here kwakanjanda kana kuti haisiri tsika yavo kana kuti chii chakaisa kuitika we don't know handiti but of which ndine kufunga kwangu nditi kuti normally ka ende chinofanira kuti achidzidzo kune mwe special wakuwana kuwana kuma 60 70 years kuti pana muine zviri kunetsai muri paupenyu learn kugadzirisa zvinhu muchiri wapenyu than to delegate your problems kune vana varikura vasina zvavanoziva because izvo zvekana mamukuru ari kunetsa izvozvi kana sekuru handisika taurai vana sekuru vachiripo muchiripo vana sekuru vangu ndakudaidzai panapa uyu munhu andinetsa uru so nyaya yobva yadii yobva yagadziriswa not kuzoti ndapa deathbed ndoti munomboziva uyu munhu unondishupa unoenda 10 manheru unoyachi unodai pamwe unondibhutsura ndikazofa umbona panonetsa problem ndikazofa musazogove hembe dzangu nenyaya anditi amona ndova akupa instruction but akupa here solution to your problems while she is still living akupa here solution to maproblems ake haana kukupai asi iye ndiye mwenzi wemaproblems amupenyu anotora kana ndazofa musazosunungure hembe musazodai kuadii kuti achiri mupenyu zvemaproblems aripo zitagara kudai kati vatadaidza munhu andina mudzuku auya kuti vatagadzirisa chii damudzuku kuti ndife ndiri chii ndiri free kana bhaibheri rinotaura vanhu kuti vanotendeuka nguva yekupedzisira ndo vanopinda denga andizve ndikuti pamwe pacho ka tikabatirira stereka zvinotaurwa nevanhu wapa deathbed zvinosara zvichitomesera isu chii wapenyu kana tichine mukana munhu aripo tichigadzirisa ngatigadzirise zvinogadzirisika because kana right now I'm very surprised anditi I'm very surprised inini although handitoizivi chii tsika iyoyo anditi but I'm surprised kuti ukaona pekuti vanhu vanoungana ngoma yonanikwa anditi bonde rotorwa rowaridzwa poiswa nepiro potorwa jira vanhu vofukidzwa woita vanhu vopedza woti tapedza wosumuka meterwa nemuridzo wozi zvadini zvaita andizvo after zvadaro zozi kwane mukomana kwane musikana it means it's something chisiri chinyowanikwa it's something chagara chitori patsika iyoyo chinogara chichiita sei chichiitwa saka handingadispute zvinhu izvozvo kana kuti nditi ndingaitora semhosva yekuti sei muri tatsika yakati because handiyo tsika yandoita ine asi kana kwavo wachiita iri tsika yavo handikwanisi kuti yakashata kana ndiri kutsika ndiri kucustomary law asi kana ndakudachi roman law zvakashata unoenda mukati unotopinda pai because ungatarisa handiye yega akanga ari iye nemurume wake ndakamboti waiti ndo ana ndiani andingamubona saka pakadaidzwa ng'anga tetoka kutora here kuti ng'anga kuti izouye
Nemurumwa kuti takadaidzana. Wakati takadaidza. Vakati zvinhu zvakarongwa zvichiitwa nevabereki. Ivo bwangu kuti vachizobvunzwa nyaya yetiri kumusha vakaibvuma vakati ndimai naana tete vakaita chinhu ichi. Vachibvunzwa tiri kumusha. No, it's okay. All right. Ini kuda kumiririra ndiri isuse mwadi. Ini ndiri kumiririra nyaya iri kubva kutaurwa nemwana hanzvadzi yangu. Inini nemufi ini ndii ndakamusiyira zano. Takakurira muherero tichitambudzika, asi Mwari wanga akatichengeta akazotipawo dzimba dzedu. Asi zviri kutaurwa izvi kuti wakafukidzwa jira takazvinzwa. Mwana akanga atowapo kudhara, mwana musikana. Saka apo takazvinzwa kuti ndo zvaitika, takaenda kumba kwababa mimi nasisi wakuru. Tikati baba mimi tauya, tiri kunzwa masoko aya ngeechokwadi here. Baba mimi wakandipindura tiri nini nasisi kuti ngezvechokwadi maiguru. Makazviitirei? Baba mimi wakati zvakaitwa newakuriso hatitozive kuti zvaita wani. Mwana akanga atowapo kudhara. Kubva ipapo munin'ina wangu haana kana kuzomboita mwana kusvika afa. Haana kufukidzwa jira kuti aite mwana, asi kuti wakabva atotadza kubereka. Another she kuti pane something else chakafukidzirwa jira. Uyu kuna vamwe vanero zvamati akazorora hapana zvanomukadzira ari pandiri mune vamwe vana aiwa anyway that was it. Hatipindi mukati macho because haifana kunge yasolviwa time ipi. Because even we cannot discuss it right now. We can't discuss it right now because the complainant is not here. And I don't want to just because the complainant is wenyaya haifana kunge ari complaina kuti ndaitwa zvakati ndakadaipinda abused hapo. Saka hatingati tinotaura munhu asiri asi kuti susuka zvinhu zvakadaro zvakadii kana zvakaita against your wish zvakadini zvakashata. It's a bad cultural practice. Hati-encourage zvinhu zvakadii zvakadaro. Right, then zvapera ne zvapera. Handisi kuziva kuti monditendera here. Ndiri Suzeni wacho anga akanzi arongedze zvinhu. Okay. Inini ndakanzi rongedza zvinhu. Enda kumba kwangu unorongedza zvinhu. Inini ndiri pakuchema munin'ina wangu. Inini mubvunzo wandakapa ndakati ndinorongedza sei zvinhu zvemunin'ina wangu. Inini ndiri nindafa. Vanhu wakawana ndiri pamba pawo ndichirongedza zvinhu. Ndafarira chii iye munin'ina wangu afa? Saka ndisina kuenda. Ini ndakati handina munhu wandituma wekumba kwangu kana wekwamai wangu kuti mwanangu tibatsirewo enda unorongedza zvinhu. Saka ndisina kuenda kumba kwakanjanda kunorongedza zvinhu. Ndaizvirongedzerei endi ndiri muzita rani? Right. No, inini gaidi kubatsira. Tsika dzedu kana tiri isusu vamanyika. Muri manyika? Muri manyika. Tsika dzemumanyika dzinoti chii? Kana achinge sisi wenyu afa kana munin'ina wenyu afa, anorongedza hembe dzenyu ndiani? Bozi muchapa ukutika. Bema kundisa lesson. Aurutera ziwe kuti kana nanga mafa imimi. Zvinofamba sei? Anorongedza hembe dzenyu ndiani? Ende rini? Ende dzinorongedzwa rini? Dzinorongedzwa ipapo nevana hanzvadzi dzangu. Wana wapi? Wana wehanzvadzi dzangu. Kana wari tsika yechimanyika inoti kana munin'ina wenyu akafa imimi sisi muripo, hembe dzinorongedzwa newana wehanzvadzi dzenyu mimi wasikana. Handiti asi imimi makagara pacheya muripo muchitarisa muchirongedza kuti icho tora icho isapo, tora icho isapo, tora icho isapo, icho isapo, ndochiwaniswa. Wapedza ndimunodii futi musunga moisa. Saka inini ndakaregera kuenda nokuti handina kuona vanamai vakabara
muimina wangu wana mai hawapindi kundituma baba tikuti susu imimi yesi ndikumokwende kuti imimi chenyu kwakuri kusunga hembe kurongedza wana mai wemvuri ndo pawanozouya akamunzwa ndo pawanozouya. The unfortunate part ndekuti pakafa hama yenyu zvese zvokuti mai wemvuri nechii zvese kwakusina there was nothing. Hakuna chivanhu chaimbotedzerwa pa kwakuri kungotora munhu coffin plastic, munhu wacho plastic, coffin plastic, akasakapindi kana mumba akangoratidwa. Saka all those things were not observed because of nguva yatati. But sisi tiri kuti pachivanhu chedu handiti imimi zvapakatogona kusapera mungangodaro muri rwanda asi chimwe chapakakuzwa kuti wafa necovid chimwe chakati musaende makakuwa kuti covid iri hembe dzake saka ndikadzibata neno ndiyo imwe nyayo kataitawo hazvina kudaro iyoyeyo mukasatoitaura henyuka asi that was one of the reasons why kusina kuenda kubata hembe maamazwa kuti wafa necovid. Saka anyway, it was good. Zvamusina kutoenda, it was also good. For your protection, it was also good. Because chachiripo chedu, we to adhere. Urumende mutemo wangu washipa ndo chafana ngotedzera. Ngodaita tisina kuitedzera mutemo. Nanhazi vanhu vese mukwareva vada kusina vanhu. But the way kuti akatedzera, it was very correct. You are not wrong, but even nyangwe dai wari kumusha wacho because I know pamutemo wana baba ndofana kupa directive kuti tete nengi and then modernization. Then if that order was not given, then you are safe. But so chatuta raziso atishadi ba izvo kumashuri takunotora nenyaya yachi nyaya mberi ndekuti ati mukwasha achabhadhara chii mombe yani yamai mobhadhara chii gumbezi nehembe dzani dzamai mwamaziva kuti chikwere chenyu chamai chadii chapera. Then gono rane rababa ngaritese futi ngaribhadhara although this one is not as agent because hatinoda kuisei pressure because kana makabhadhara ikaendawo nenzira isiriyo asi tikuti ngaiite sei ngaibhadharwe futi iri gono rababa ngariite sei ngaribhadhara. Then tadaro taakuchiti isusu kuti zvitirerukire nhumbi dziri kupi dziri kuharare ndakuchiti sekuru handiti nemi mukwasha asi mukwasha musati maita sei musati magohwa nhumbi tiratidza kuti tiri serious nezvatikuita tiri kufamba pamwe chete bhadharai mombe yani wanowa nemasumukiro bhadharai mombe yamai if possible musikwanisa kubhadhara nezvipfeko zvacho mazvibhadhara avo vanosumuka wauye wapuwe chii wapuwe ende musasaite chinhu mai pasina munofanira kuvabvunza vanodi mai wenyu uri papi changu chinodiwa icho no kumashure hakusina basi tato pamwe chete iri bhebhi renyu iri rasara iri mabhebhi ari aparituwa chidzokerai kwekudhara taurai nemabhebhi enyu arituwa mubatsirana because me what I don't want is a situation yekuti kugara nehembe dzakasungwa mumba imba iyo hainakidzi kugara hainakidzi kugara ende kuti uzvibate haukwanisi kuzvidii kuzvibata asi hazvigariki nazvo. Ukwana munhu chaiye achiti bhachi chairo baba wako chairo bhachi renhaka chairo rakapenda baba wako akatipfekera ngani sei usingaripfeki asi baba wani what more munhu asitori hama yakoba ane mukwendi yakadai iri mumba yako yakuti everyday uchigara pamubhedha unenge wakaitarisa uchibuda mumba everyday uchidii uchiitarisa unopedzisira urara bhaba kana kubva pasofa wakutadza kufamba nehope zvongosvika ngobva kuti magumedzi pfuuri kubva kuvhara nemusoro wobva warara wakwana muka wabuda futi haiti basi situation yakadara tifarire ngatigadzise zvinhu zvifambe zvakaita sei zvakanaka. Mwana aripi musikana
Kasha. Right. So what we need is wanani wanamaini na nani natezwa chiende mogale pasi nemukwasha muwirirana chi madetsi nechi kuti mukwasha akauya obhadhara zvakadii zvakati abhadhara zviri critical then mobatsirana moclear zvinhu izvi mbatya dziite sei dzigwere andizviyeretedzwa it's okay right and thank you and mongotitaurirawo kuti kana paine zvanetsa let us know. Thank you.